Look at me. Who do you think can put the pressure on me? We will not wait for 5 years. There has to be change now. And we are going to lead in making sure that change comes to Zimbabwe. We put a full stop to this madness. Kusangana zvakare pachano yenu yeHot News 24 apo tichikupai vachamisa vachitaura mashoko vachiti we will not wait for another 5 years. ZANPF haina pairi kuenda nguva pfupi tinenge tatora zvinhu zvedu. Vachamisa vasimbisa zvakare maZimbabweans vachitaura kuti don't worry, change is coming. Hatiingamirire dzimwe 5 years tichingotongwa neZANPF. Asi maZimbabweans, let us be hopeful. Ngatirambei takashinga, nyika inouya. Kunyange zvavo vachamisa vachitaura mashoko vachisimbisa maZimbabweans, vazhinji vemaZimbabweans vamwe vakushaya hope vachiti zviri kutaurwa navachamisa hationi senge zvichabuda. Zvakatopera, zvinoratidza kuti vamunangagwa vakatozvigadza and vakatofoma hurumende. Saka zvinotaurwa navachamisa hationi senge zvinhu zvichabuda paground. Asi vamwewo ndo vari kuramba vakashinga, vari kuramba vakasimba vachiti zvechokwadi zuva rasvika rekuti zviitike, zvichaitika.